Nguva dzedu dzasvika padzakasvika nezuro. Tasvika panguva yeLove Time News. Nhau dzichiverengwa naZebulon Kazani. Pane gonzo rakonzera mhirizhonga pagungano remapostori. Zviri kunzi gonzo iri ranwa migoro mitatu yetii pashure pezvo ndokun'en'ena n'en'ena ndebvu dzomuprofita ainge arere. Zvichakadaro, regai tinzwe zvizere kune mutapi wedu wenhau. Mangwanani akanaka nezuro gore rinouya remakanditarisa. E, tiri pano kunyika hombe yeGuruve ye pane chiitiko chaitika pari kunzi pane gonzo rawanikwa rapinda rikamwa tii yakawanda. Regai tinzwe kuti chii chanyatsoitika pane vanga vari pano. Regai tinzwe kuna madzimai vari pano. Zvakaoma chaizvo. E, pamusoro musadya iyi haisi ice cream imaiki. Zvakaoma chaizvo mukoma. Iye mashiripiti eh, aitika. Inini handisi mukoma wenyu ndiri mutapi wenhau. Ah, zvakaoma. Mashiripiti aya aitika pano. Ava mai vanoratidza kuti havasi serious. Regai tinzwe kuna madzibaba vari pano vari kuratidza kuti ndo vabatikana chaizvo. Ndaona vachivhura poto kuratidza kuti vanga vachida tii yacho yanga iri mukati. Icho haikona kubata madzibaba iyi maiki ino inorema iyi. Ichokwadi ichokwadi madzibaba. Eh zvandangoonawo panapa indangozoona gonzo romanye roti yowe yowe yowe. Madzibaba kuti vane nzara. Regai tinzwe kuna madzimai vari pano kuti zvanyatsofamba sei. Chaitika mutapi wenhau. Haikona kubata maiki iyi inorema inopisa. Chaitika mutapi wenhau ndechekuti mabota amuri kuona aya ari panaya anga akazara 50 kilometers dzeputugadzikwa. Ah, wai tichakadaro regai tinzwe kuna madzimai vanga vari pano zvakare vari kuti ivo ndo vane gonzo parasvikira kuti zvanyatsofamba sei chaizvo. Chaitika mutapi wenhau gonzo rabva nemubheti maya revamwe madzibaba akawanda so robva ramhanya richakavaruma ndebvu dzavo hamheno zvaranga richiita gonzo rakakura gonzo irororo vari kupi vatiza madzibaba vachona ranga rakakura ini ndanyatsoriona kana amai ava vana kutaura zvavo varumwa ava ah, ndavaona ivava tinotenda zvikuru regai tinzwe kuna mai vanzi varumwa negonzo kuti ravaruma zvakamira sei uye vasara here vasina kukuvara zvakanyanya ndarumwa apa mukoma zvenyu Ha, zvakaoma zvekuti pese apa handisisina handifunge kuti ndicharamba ndine ruoko runenge rwakutotyoka. Zvichakadaro, regai tinzwe nyaya kubva kumadzibaba vanonzi ndebvu dzavo dzawanikwa dzakatakurwa negonzo apa raina naro rakaidzisa mutswanda. Zvafamba sei? Ichokwadi vamushamarari. Eh, handisi vamushamarari, ndiri mutori wenhau. Eh, ichokwadi vamutori wenhau. Ndini ndine ndebvu dzadyiwa negonzo riri kunzi rabva mumabhodho aya mabhodho ari uko aya ini nda ndakagara pakati pesowe apa ndoparabva rauya richingobuda mabhodho rabva neuku ramwa tiu mabhodho umu baba ava nayewo madzibaba eh, zvakadaro apa hatina kuya kuita zvegakava toda kunzwa kuti chii chanyatsoitika regai tinzwe kune vane ndebvu dzatorwa ndini ndine ndebvu dzatorwaka rabva kumabhodho aya richiuya pandanga ndakagara apa Rabva rajambira pandebvu dzangu. Rabuda mubeti maya mavo baba ava. Rabuda eh, mubeti. Zvakadaro zvikuratidza kuti nyaya iri pano haina musoro. Tiri kuenderera mberi zvakare nenhau dzedu. Vanhu vose vakakora zvanzi munofanira kufamba makasungirira zvikwangwani zvakanzi abnormal load kudzivirira tsaona mugwagwa yechibhoyi. Kune mumwe mukomana ashaya nhasi mushure mekunge arohwa skuna nejongwe mushure mekunge ava kuda kubata tseketsa mazamu. Regai tinzwe zvizere kubva kune mutapi wedu wenhau. Pane chiitiko chaitika chinoshamisa chinonzwisa tsitsi kuno kuJakazerera kwaMutoko. Pane mukomana anonzi Usaudza vanhu afa mushure mekunge anga achizama kubata tseketsa mazamu. Zvino kunzi jongwe ramubata ari pachiitiko ichi asati aibata ndobva ramurova skuna mukomana uyu ndobva afira panzvimbo. Asi kutaura kuri kuita vanhu vari kuti tseketsa iyi inofanira kunge yanga ichizivana nemukomana uyu nekuti zvanga zvichiitika zvaratidza kuti hazvisi kuitika kekutanga. Ndambozama kuda kubata jongwe ndichinzwa zvizere asi ratiza. Zvino tseketsa iyi iri kungonyara nyara kuratidza kuti yaizivana zvikuru nemukomana uyu. Regai tinzwe kumuridzi wehuku idzi ariye zvakare mukoma waUsa uyu wekuuraiwa nejongwe kuti chii chaitika sezvo vanga varipo paitika zvinhu. Baba mungatiudzo here kuti imi munoitwa vani? Ini ndinoitwa vaZindoga Zindoga. Horaiti, mungatitsanangura here kuti chii chaitika kuzosvika mukomana uyu auraiwa nejongwe? Chaitika ndechekuti ini ndandakagara pavheranda apa chimwe hangu mahewu angu, saka ndati ndichinzwa kuzumbura, ndopandanzwa kuti baba chikomba chati achibata. Saka ini pandamhanya ndichida kunoona chii chaitika kuzumbura, ndiri kusvika ndikuona mukomana akatirapata jongwe richiratidza kuti rakachimutsika-tsika pachesti pake. Saka pane mukomana andasangana naye anga arapa akachiona chiitiko changa chiitika ichi, ari kuti aona mukomana achida kuedza kubata huku, ndobva asvikotsikwa nejongwe pachesti, ndobva adonha pasi, ndokubva ashaya. Alright baba, saka zvaitika izvi zvakamboitika here zvakare zvaitwa nejongwe renyu izvi? Ah, chiitiko ichi ndechekutanga kuitika, handisati ambonzwa chiitiko chakadai kubva ndichigara muno. Ah, saka hapana here zvamakwanisa kuita kuti mubatsire mukomana uyu ararame? Hapana here zvamakwanisa kuita? Hapana kana zvaataura panguva yaakutwa nejongwe iyi? Eh, ini pandazosvika ndichibva panapa pana chimwe mahewu angu apo, because ndamboti wa vamene vamwe vana vari kutamba apo. Saka ndatosvika ndikaona mukomana atotirapata, handina kukwanisa kana kutaura naye chinhu kana kuti aone chaanotaura, handina kukwanisa kuona zvaataura. Alright, ko mudzimai wemukomana uyu ari kuti chiiko nechiitiko? Nekuti ndanzwa vari kuchema vachiti mudzimai wake aripo, ari kuti nababa vangu achida kubata tseketsa ava. Ii, mudzimai wacho ashungurudzika zvikuru, ati chiitiko ichi chamusiya chakamukandisa mapfumo pasi, zvokuti ipapapa ari kushaya kuti zvakambofamba sei uye zvamboita sei. Alright baba, ko jongwe iri razodii? Rine zvarazotaura here zvimwe? Mambotaurawo naro here sezvo muri muridzi waro, rati kudii? Kuratidzika kuri kutiradzika jongwe iri kuratidza kuti richakatsamwa chaizvo, chazi harisi kukwanisa kutaura nemunhu, rangoenda rakapota rakada nekuseri kwezunguko. Ko tseketsa haina zvayaitwa here nemudzimai wemuchakabvu? Ah, tseketsa haina zokwanisa kubatika because yabva yanyara, ndobva yangomhanya yakadaso nekungu, saka inotarisirwa kuti hamene kwaiko kuirwadza ndikungonyaranyara, haisi kukwanisa kuti isangane nevanhu. Ah, alright, maita zvakanaka. Tichienderera mberi nenhau dzedu zvemitambo, nhasi paitika bata murefu bata mupfupi pamakwishu emutambo watambirwa kuHICC, wanga uchitambwa iwo neDynamos neDembare, zvaita 0-0. Uku ndiko kupera kwenhau dzino.